Mastika, Dinao. Alright, kawan. Munotaura mudhara. Sanga tishande pamwe cheteka. Anditi. We are live in Johannesburg CBD. Kamera yangu isikubuda sakanaka. Guys, we are live in Johannesburg CBD. We are repatriating 2-3 bodies ziri kuenda kuZimbabwe. Unfortunately, the other body yatosimuka yaMkomagari from Hermanus. yaMkomagari yatosimuka from Hermanus. Vari kuHermanus, I want to take this opportunity to thank the Zimbabwean community in Hermanus, Sismaria, and the entire team. Vanga vari pano, but unfortunately, kuti vatosimuka kuenda kuborder. I think when they come back, Hamadzagari wekuHermanus akapfurwa akauraiwa, they are going to come on live and to say 1 or 2 words. Saka pati panapa ndichine imwe family isati yasimuka iri kuenda ine body yayo iri kuenda ku Honde Valley. Saka nichangodedza 1 or 2 family members vachangouya vangotaurawo mashoko mashoma. This family ndakai introducedwa kuti yakabva kumadiaries. Vakandifonera hanzvadzi dzangu ana Sisi, ndaukanganwa mazita avo, but vanogara kuRoadport. Ndovakandifondera vakati mukoma Mo Boys tawirwa nedambudziko, munhu yachangobva kushaika, munhu watangofunga nezvake ndimi. Saka tokumbirawo kuti muye mutibatsirewo kuti body iende kuZimbabwe. Ndobva ndaita meeting navo, ndobva tataurirana. Saka we are repatriating this body today. Just a few seconds going back kunyaya yaMkomagari vakapfurwa kuHermanus vakauraiwa. I spoke to the wife now. They've just left now, going to Zimbabwe. She is broken, and I thought maybe it was not proper today to bring her on live. But when they are coming back, vachapfura nekuofisi vokutsanangurirawo what happened to the husband, how she was killed and so on. It's really devastating, and they are broken, to be honest. Nekuuraiwa kwavakaitwa, I don't want to go more on the merits of the case because the police are involved in the matter. According to her, they are going to do some arrest very soon, and don't be surprised with some people that might be known like Zimbabweans, they might be involved. But ngatingonamatirai muri yasiwai murumoyo. He was a loving man, a kind man. Gary, if you are staying in Hermanus, is one of the guys who was helping the Zimbabwean community in Hermanus. And yesterday, motikari yakaita 2 hours ibve mulocation. Motikari yakadrive. I'll post the videos mozonera mega yevanhu, the community ichita goodbye kuna Mkomagari. Angari munhu wevanhu, angasina mhosva nevanhu. Sometimes unotadza kunzwisisa kuti why sometimes tichiurayiwa munhu asina mhosva nemunhu, munhu anotobatsirawo vanhu. But anyway, let's just pray for them. Mudzimai akasiyiwa nevana kuti vasare zvakanaka. Guys, chimbomiraika, just wait for 2 minutes. I want the sister for the deceased to come. Angotaura kuti mimi guys mongoyo palive, muri palive mudhara izvozvi, mongotaurawo mashoko. I think we are in chepapa. Mukoma takatanga kuonana. I think let me see kuti muri kubuda here for 1 minute. Right. Chingotsanangurai kuti mukomana ashaika anga ari ani wenyu? Mukomana ashaika ka angari kwandiri nini? Yes. Angari Sawira mukuru. Sawira mukuru. Saka kushaika kwake wakashaikawo zvekungoti akarwara ngobatwa cancer yanga yapa level 5. Sure. Saka level yacho vakabva vangotadza kumudetsera, vakangotiwo mazuva asara nemishina yavo ichitaura anga mashoma. Sure. Pavangozvibata vangoti
tiri kumupa at least 48 hours 48 hours then hama neshamwari yanomone kuhospital kwatikamutora kuye. yes saka takwanisa kuenda hospital kwacho tikanomuona for sure takaona kuti angari mwana aitaura here time iyo yachona nothing anga singatauri nothing asi akakutangukwanisa kukuziva here papasisina kana kutoona kwacho anga singatauri sure waiti chero ukadaiso ruoko anga singakwanisi kukaira. Alright, saka pati bhodhi iri kuendeswa kupi? Bhodhi chibva panapa takananga uchipinge. Unoti Honde Valley. Uchipinge. Alright, no problem. Ichi chandango kutenda ndechekuti makaratidza rudo semaZimbabweans kuti vazhinji vanhu vamhanya kubatsirawo matisawira, and mimi I know it's not easy kubva muSouth Africa uchiti uri kuenda kuZimbabwe mukuendesa bhodhi yasawira wenyu and so on, but mangono kuti bhodhi haingoende ine vanhu vashoma. So thank you. Takamira kudai tiri pano. Ini ndakamira ndiri sawira. Ndiri sawira. Mukoma vandiani? Ndakamira Muning'ina. Muning'ina. Yeah. Oh, all right. Womufi wa Leon anditi? Yeah, Zaba. Yes. All right. Anga asati arwara angari munhu akaita safe. You just describe him in brief. Zaba ingari munhu ari quiet. Kasingatauri munhu yekuti you can't understand kuti ari kufa nezve but munhu yekuti ainge ari friendly kana muri you can mukukwanisa kuita zvinhu zvemunokwanisa kutoita muri mese you understand. Saka we just like surprise munhu akangoadmitwa muhospital suddenly within some month and how was he responding mukoma pama last days ake asati akaserious muchikurukurawo naye? Mukutaura kwedu he was fine. Purpose kuna chakaita. Inini took me by surprise. Kuti mukomana arwara. Ashaika. Nekuzoshaika kwake zvinhu zvakasina kumbotarisira. Pandakagumisira kutaura naye anga tori munhu akatosimba. Musi watopedzera kuuya kumba kwangu yanga itori pati yemwana wangu. Muchitokurukurawo. Tikatokurukura tikatotorwa mapictures titori tese. But it's so sad kuti ikonedza nguva ndangariro. Anyway, Rumi, I know you are ready to go. Chipinge, it's not easy. Yes. I think now it's inguva izvozvi. It's 24 past 8. 8, 9, 10, 11, 12. I expect you to cross the border kuma 3 a.m., 4 a.m. Unofana okay. Chandongokumbirawo ndechekuti dai Mwari akusimbisai rudo rwamaratidza. Munoziva kuti so tine mabhodhisi ari umomo. Vamwe vanhu vakatongoti zii achaziva zvekuita because munhu anenge ashaika havana kana mari, but mi maratidza rudo rwekubatana makati hama yedu chero zviita sei zvichatoita kuti mukomana aita sei aende kumusha. One word rangu semuning'ina wemufi ndoda kutenda maZimbabwean mostly wetikugarisana navo munzvimbo yeRoadport. Those people they really mean a lot kwendiri nefamily yese. Yes. Day rakashaya mukomana uri musi wa 6 Thursday makuseni tanga tisina kana even a cent but takwanisa kusanganisa mari kuti munetsi funeral parlor ititore itisvikise kuchipinge Mount Selinda. I really appreciate vanhu muRoadport and all maZimbabweans vakatonzwa kupi nekupi Cape Town, Durban, vamwe vatori Britain izvezvi. They really appreciate sending mari yasvika panguva ine kuti takusumuka kuenda kuchipinge. Kuti thank you very much. Dai taramba takabatana kudaro nevamwe nzvimbo dzakasiyana muno muSouth Africa. Tikabatana tiita zvinhu zvakadai neizvozvo zvekuti kana mukaona dambudziko rakadai neiroro tibatani. Within a week tanga tatoona mari yekuti mwana wamai wangu aende kumusha. Taona mari yekutenge grocery. Yes. Apa grocery maita basa futi. I really appreciate nevanhu vemuRoadport. Mafriends angu yese vanhu mafriends emufi. Aiwa, ndokubatana kwachona uko ka. Kubatana kwavakaita nerudo rwavaratidza. Varatidza chinhu chikuru chatasina kumbotarisira. Hino panetika navo munovhunduka vanhu pakutanga kumana kuta kumana tinoita sei kumana mari inobva kupi? Nenge ende kuti muti vanhu vari kuZimbabwe titumire mari yekunza kuno kuSouth Africa. Kwakatongooma. Chimwe futi lastly ndakuramba ndichingotaura because taura yenyu mukoma. Zvakangoita like is a miracle.
pakangouya umwe musikana akati kune inonzi Munetsi. Yes. Vanonzi anisiswaye mudiaries vanonzi Joy. Joy, Sisi Joy na Sharon madiaries. Yes. So these girls vakangouya vakati munoziva chinhu tiri pasituation yakadani iyi ngatibofonera umwe homeboy anonzi Munatsi Funeral Parlour. Yes. But they are based kuCape Town. But vanochenda futi kupi? Joburg. Yes. So we just check it. Isusu tinoziva mamwe mafuneral parlours emahombe 1 2 3. Yes. But we give a try. Yes. Within some minutes, hour. Yeah. We phoned Munetsi. He said, "No, let me come and see you guys." Since I talk. heard that's what problem yenye nayo. Yes. Over akasvika for sure akadini akanzwisisa akati no. In nyaya yenyu chata 1 2 3 and the price yakatipa it was reasonable and ichitaura kuti achasara padiki pakutodini Kuti mari ikwane. Yeah. So zvakatirerusira takadzikira takatibva tarimira kuti even kutsvaga chinhu mamwe mafuneral parlour mamwe maquotations. Yeah. So I really appreciate also and thank Munetsi Funeral Parlour. God bless you. No And problem. Thank you very much, Varume. The last thing, I think the best for Munetsi to grow, mungadai mangochita iri pala inoita kuti vanhu vaitewo mafuneral policy. Mapolicies aripo takalonja manje. Manje. Yes. Saka chifamba Ivi panichadzoka aino kuti weekend mabhururu achamboyo muchipowa nemafeedback. Munongondidaidza kuti Munetsi tadzokawo ndichauya nemaflyers nemaforms. Then we take it. And I want to thank you guys. Raise a lot of points. Munetsi, since we see that you are someone who wants to grow his business, we have seen the potential ya Muri. We want to support you. My dear, samataura kuti kunzvimbo dzakaita sangana Chipinge data chesa magazepo edu mabhana. Even if motikari yasvika pamusha pobudo magazepo edu matents edu ari ipapo. It's something that we are going to consider. Mr. Munetsi, chinokumbira kuti even my viewers whatever wherever kwavari vaone kuti tikufamba nayo iripo Anditika. Ya saka vanhu vari kuenda kuChipinge tati vafambe nequantum. Vafamba vakagara zvakanaka and the deceased mukoma Leon ndo vari mutrailer omu. Ya saka ya pari zvino I want to thank you all my viewers zedu ari kunzvimbo dzakasiyana-siyana. Takurilisa bhoti kuti ichienda kuChipinge. Musaso Mount Selinda kana mana driver before the border if zvosviva mampa information inodiwa kudeclare. Vanoda name of the district, name of the headman, sabhuku, chief. I think you know the information and nearest school and nearest clinic. Anditika. Saka our viewers, thank you very much. Tasvika panhasi ndo patinogumira. Tinozongobatana tichita mamwe malives but yamukoma Gari tichasinasoita again. Kechitu vadzoka. The wife maybe should be able to explain to you what she went through and what she's going through about the death of her husband. It's so sad. Kuti, I don't want to go into the details because the issues they are very sensitive at the moment. But chatinongotaura ndechekuti tikurarama muno South Africa, you realize kuti vanhu vari more dangerous havasi vanhu vemuno, ndisu maZimbabweans pachedu. But when she comes back, she's going to also give a feedback about the service kuti vakafamba sei, should be able to narrate. But I would like to say thank you very much. Vasatoona ma-reference number nenyaya system yedu yakatotanga kutumira ma-reference numbers kune veve vari kubhadhara nevema-debit order. If you haven't get it, just be patient. Iri kutumira tiri kuloadha mbichana. So you get your phone, mufoni mako munopinda SMS ine reference number. But on behalf of Great Hope, I'm very sorry for the delay kune ma-clients edu. Thank you very much. Happy Sabbath.